Aiwa nchida kutenda imure ya Zimbabwe nekuda kwe support ya muno tipa pano pa Saint TV basari chenda mberi. Aiwa nchida kukurudzira kutikana usatwa subscribe on our YouTube channel. Please subscribe, turn on your notification so that every time we upload a video you'll be notified. Why? Because pane dzimwenye yadza tinokanda ku YouTube. Satsinga kande pano pa Facebook. Also, nchida kukurudzira kuti let's press that follow button. Kuitira kuti tisaraskirwe. Nenyaya dzinoitika pano pa Saint TV. Ehe, nditoti zviri kudi zviri kwese kwa muri amuri ya Zimbabwe. Don't forget to share this video. Please, please, please. Kana wangopedza kuona ibo wa share this video. Ehe, so ndichida kupa update pa nyaya ye mukomana anonzi Blessed Mungate. Blessed Mungate mukomana anobva pa 44 apo kwa murewa. Ehe, mukomana uyu akaita dambudziko ratiri kupa update re rekensa handiti ehe mukomana ane chironda kumeso handiti ehe ne zvichikonzereswa ne kensa yakabatwa nayo. So tida ngokurudzira namhuri ya Zimbabwe kuti let's support Blessed Mungate. So ngosupporta kwatinoita vamwano vese pano pa Saint TV. Upenyu wavo chito chinja, their stories dzichito shanduka. Ehe, so update yandinayo ndeyekuti Blessed is supposed to be operated as soon as possible. Netcon zero chei Blessed kuri kunzi kensa yake inenge yakuda kufamba ichienda mu brain. So chiremba arikuti tinofana kuti tikurumidze tam operator oenda pa kimo. So parikudiwa mari yakati wandei irikudiwa kuti Blessed awanikwe ari ano operatorwa. So ndongo kurudzira mu Zimbabwe kuti let's support kuti Blessed ange ari ano pindawo mu theater sezvangoitwa Iben. So we are looking at a plus or minus 4,000 kuitoti nyaya yake inge iri ino gadzirika. So kuneva so anoda kusupporta Blessed ayo makasununguka kuti bata pa namba dziri pa screen. Ehe, namba idzo dziya dzino 0782786610. Idzodzo zvadzakanakira munotaura direct na uncle tozivirirana kuti munofambisa sei pakudoneta towards kurapwa kwa Blessed. Aiwa, Blessed aita zvakare manze kuti chiremba edu havasiriwo vari kuzomucharge anything. Our specialist, same specialist akabatsira Iben na knowledge kapinga kuti vave kuhurungwe ndo vachamubatsira zvakare kuti ange ari anooperatwa. Chichangobhadharwa sekuzova kwenyu kuti mishonga muZimbabwe especially kimo inoti durei vanhu vane vachirwara necancer. Also theater kwa tiri kuitira tiri kubhadhara ikoko. So tinongokurudzirana kuti tinge tinobatsira mukomana uyu kuti ange ari anobatsirwa nekukasika. From Uncle Send only Zim Uncle, aiwa ndinoramba nchingokutendai mhuri yeZimbabwe. Ini pamwe neSaint TV crew tichiti much love.